tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Sit down. You have a great story to tell. Yes, sir. Yes, sir. So tell us what happened to you. Tell us about the condition and how you received your miracle. Before say anything, I want to use this opportunity to thank our man of God, Pastor Chris, for the great work and it's the answer to the nations and to me and my family. Thank you so much, sir. Yes, tell us about the condition. What it was and how long you had it and how you received your miracle and how you are today. Amen. I was about to help my friend in a work, a co-worker, a colleague, to carry a rim of a lorry to another car because we are doing a deliverance to another state. He left the rim when we were carrying it, and I felt a pain in my back. But I was thought maybe it would go. But suddenly, after a year, getting to a year, this thing happened from 2006. From 2006 to 2007, I went to the doctor. Said to undergo a test, an X-ray first. Uyu wakangoita seangominyuka musana akasimudza vhiri regonyeti akangofunga kuti kuda zvichapera gore rikapera zvichingorwadza. In Spanish they call it hernia discal lumbar. Kuzoenda kunana chiremba after some years they told me that I have to undergo an operation. But later, they told me no, because it's 2 centimeter cut. It's a small injury, but it's a cut. And it's a place, it's delicate. And they cannot operate such a place. That is 50-50. Either you cannot walk, but the doctors advised me to be doing swimming, take it on some pills, reduce the pain. One little pain pills that I took, it makes me all the time. One day, I was watching Your Love Word with our man of God. Our man of God was explaining. This was when Your Love Word began in America. Our man of God was saying, this a new face. This a new face. I was watching. Then our Papa, Pastor Benehe, asked our man of God, what is the new face? Our man of God began to explain. I was watching. It's like the word caught my attention. Our man of God said, he said, we will see the Spirit of God manifest himself through the telly to every home. I grabbed that message. This was years ago. That was 4 years. Then after years, then to the time of lockdown, I was at home, the pain gets severe. Our man of God announced the healing stream. I registered for the healing stream. You know, I always watching, but I never see how the manifestation of the Spirit of God will manifest. It's like I was waiting for. I registered for the healing stream. I was
I was in a group where the pastors always taught us how he did a good work. Morning, afternoon, evening, we are there praying, receive a miracle. Until that day, a man of God called my case. Kurume. Wow. He called your case. He called my name. He called me out in the scream. He called me, I was at home. He told me, bang backward. I bang backward. Again, I bang backward. To the length that I never did before. I was so happy because, I really, let's see it on the screen. That's it. I got Kurume from Spain. Wow. And disco lumber. ndo paakanga ari kunyengetererwa apa. In the name of Jesus, that evil spirit is gone from you. The pains are leaving you now. Just bend over your back. You are free. Good. Good. You're free. The power of the Holy Ghost. You're free. Well, hallelujah! That was your moment. Yes, sir. Talk to us. After that, I was happy. My wife came. We're losing the bed because the bed, I always use it inside. I tie bed so that because if I bend to some length, I will feel pain. And not to forget this, there was a heavy pain that generated. A pain like a hammer. Something hit me in my forehead. I was even thinking, is it time to go? No, it's a heat. I can't resist it. I can't resist the it's not like there's a pain, but this one is different. There's a shout. This one, it makes you to shout unexpectedly. You don't even want to shout, but it makes you shout. But You're experiencing all these ones. I was experiencing all this. Even I cannot even I have to put my legs like this to lace my shoe. But now I can lace my shoe. In this, sometimes I dodge. If I'm going somewhere, even if I'm in the car, to come out to see somebody, maybe I'm in the car, just sit down there. I don't want people to push me. I escape where I go. Because the pains, I endure, the pain is horrible. It's horrible to have back being caught, going with it, with that pain. It's so severe. But after that day, when man of God say back, when he says free, as you see, Pastor, sir, I ran. We live in the second floor. I ran downstairs. I ran upstairs. Mufudzi Kristu akamushumira wakagona kukwira manera akakwira akadzika akamhanya. There's a pillow like this. This one is different. There's a pillow that is prepared when you're having back pain. It's help you to sit down so that if you are driving in a pothole, so that it should not feel the pain. I fling it to the back seat. I find myself in the walking place, walking. I didn't even want to go to work that day, sir. It was terrible. And ever since, that pain, that hammer, gone. My wife always said, this is a testimony. You will give a testimony. When I told her, I'm coming here to give a testimony, she shouted, glory. I said it. You will give a testimony. I know she's watching now. Oh, thank you so much. Congratulations, Robert. Thank you, sir. Congratulations. Thank you so much. Thank you so much. I know you have so much to say. Would you just talk to someone in Spain? You want to speak the Spanish language and English is fine. Okay. But just talk to someone in Spain on what to do. Someone watching you who needs a miracle right now. Let me just say it in English, little one in Spanish.
I just want to have faith, believe when man of God comes, you will be a part of that new face. And the Spirit of God will manifest in you, wherever you are, in your home, in your car, wherever. In the name of Jesus, you will receive that miracle. It's today. It's your day. Amen. Aleluya. Yo creo que sí. Si usted está viendo a nosotros ahora, cualquier enfermedad, lo que tú tengo o lo que tú tengas, hoy es su día. Hoy es su día. Cuando el hombre de Dios dice, recibe, tú recibes su milagro. En nombre de Jesucristo. Amén. Amen. Amen. Oh, wow. Amen. Hallelujah. You've heard it. Tonight is your night. But you know what? Just 1 second. Sarah is off, and I want to get the final word from Sarah. All the way. Hallelujah. Oh, what a miracle. Chishamiso What a miracle. chikuru chose, Oh, the power of God. simba ra Mwari rataona pano Jesus. nokutenda Ishe Jesu. Before I pray for you, Ndisati ndakunyengeterera kwose kwauri, I want to share some important thoughts. ndango kudzidzisa zvinhu zvishoma mushoko raMwari. Studio here, you may be seated. Vaya vari muno, ndoda kuti mugare. Some important thoughts with you. Ndoda kuti ndingo kudzidzisa zvinhu zvishoma kubva mushoko raMwari. Why did Jesus come? Ndoda kutsanangurira kuti nemhakei Jesu vakauya. Why did he come? Jesu vakavingeiko? Why did he come? Jesu vakavinge chii? I want to give you a few scriptures. Ndoda kupa ndima shoma Some important verses in the Bible. dzima dzakakosha dziri mubhaibheri Idea dzinokubetsera kuti unyatsonzwisisa how God loves us. kuti Mwari vanotida zvakadini. In 1 John, the first Tsamba epistles in John, yokutanga yaJohani chapter 3, chitsauko chetatu, he gives us a clear message. anotipa shoko rakajeka risinganetsi kunzwisisa. We read, Chiverenga ndima yesere. he says, he that committeth Kwai sin is uyo of the unoita devil, zvivi ndowadhiabhori, for the devil sinned from the nokuti beginning. dhiabhori unoita zvivi kubva pakutanga. For this purpose, Mwanakomana waMwari the Son of God, wakavoneswa nemhaka iyi that he kuti might destroy. aparadze mabasa adhiabhori. Did you see that? Wazviona here izvozvo? For this purpose, Kwai the Son of God, ichi ndochikonzero mwanakomana waMwari vakauya panyika kuti vaparadze mabasa owakaipa. this is the purpose. Kwai ndo zvavakavimba, inga ndo zvavakafambira, Manifested. ndo zvakavinga mwanakomana waMwari panyika. To mind you, Ndoda kurangaridza, kana wanga usati wazvinzwa, then you're hearing it now. ndoda uri kuzvinzwa kekutanga. What is the meaning of Son of God? Ko Son of God does mwana not waMwari mean zvinorevei? someone that's Mwana waMwari hazvirevi munhu wakazvarwa naMwari, you say sekutaura kwatinoita tichiti John Jr., the the son of John Senior, kuti because Johani uyu baba vake ndo Johani vari apa, his wife gave birth. nokuti mudzimai waJohani ndo wakazvara Johani chidoko chamunoona icho. That's not the sense in which Handiwo matauriro anoita shoko raMwari kana achitaura pamusoro pemwanakomana waMwari, achitaura pamusoro paJesu. Mwanakomana waMwari zvinoreva in human Mwari vanenge vauya vari munhu wenyama, meaning of Son of God. ndo zvinoreva mwanakomana waMwari. That's what the Bible means. Ndo zvinenge zvinoreva, zvinenge zvitaurwa nebhaibheri parinenge richiti mwanakomana waMwari. Jesus lived Jesu vakararama, in a Jewish environment. vakararama navaJudha. VaJudha vaitonzwisisa zvaireva mashoko iwayo, ndosaka vakataura kuna Jesu vakati, iwe uri munhu wenyama, waakuzvidza wakaenzana naMwari sei? Ndobva votora matombo vachida kumuuraya, nokuti vakanga vari kuti akanga achimhura Mwari, achitaura kuti wakanga ari mwanakomana waMwari. Vainzwisisa zvaireva mwanakomana waMwari. Vaiziva kuti kana munhu akati ndiri mwanakomana waMwari, ari kutozviti ndini Mwari, ndauya ndiri munhu wenyama. That's why they crucified Jesus.
ndosaka vakarovera Jesu pamuchinjikwa. Vakarovera Jesu pamuchinjikwa nokuti Jesu vakanga vataura zvavaiva, asi zvakanga zvataurwa naJesu chachiri chokwadi. Saka Bhaibheri rinotaura mundima yataverenga, kwaine ichi ndo chikonzero mwanakomana waMwari akauya panyika kuti agoparadza mabasa akaipa. Mabasa akaipa ndeapi? Pakutanga, paanotanga ndima iyoyo anotaridza kuti zvivi ndo mabasa akaipa. Zvivi kuita kurama upenyu hunopesana nezvinodiwa naMwari, kuita zvinhu zvinopesana nezvinodiwa naMwari, utsinye, mabasa akaipa, kuparadza zvinhu, urwere nokushungurudza vanhu norufu. Nokuti Bhaibheri rinotaura richiti rufu rwakabuda pachivi, chivi ndo chakaunza rufu. Nechikonzero ichi mwanakomana womunhu akauya panyika kuti agoparadza mabasa akaipa. Namabasa e10 ndima ya37 kwanzi Mwari vakapa Jesu mweya mutsvene. Jesu vakawana simba rokuita mabasa akanaka, vakapota vachiita mabasa, pota nyika vachiita mabasa akanaka, vachiporesa vose vakanga vakadzvanyirirwa novakaipa, nokuti Mwari vakanga vanavo. Kwanzi Jesu vakapota nyika vachiita mabasa akanaka, vachiporesa vose vakanga vakadzvanyirirwa naSatani. Bhaibheri rinoti vose vakaporeswa naJesu. Bhaibheri haritauri richiti Mwari ndo vakanga varwarisa. Kana munhu achirwara, Mwari havasi vanenge vamurwarisa. Bhaibheri rinoti dhiabhori, Satani ndiye anenge achiita izvozvo, kwaye vanga vakadzvanyirirwa naSatani. Jesu ndo vakapota nyika vachiita mabasa akanaka, vachiporesa vanhu ivavo. Saka kuporesa vanhu ibasa rakanaka. Jesu vakafamba vachiporesa vanhu ivavo. Vanhu ivavo vanga vakadzvanyirirwa naSatani. Ndo chinhu chokutanga chanofanira kunzwisa pamusoro pezvakavingwa naJesu. Chechipiri, unowana zvavakafambira zvacho muna Johani 10 ndima 10. Chaiverenga mune rimwe Bhaibheri rinonyatsojekesa. Teerera zvavanotaura. Kwai mbavha inongouya kuti izoba nokuuraya nokuparadza. Ndo mashoko aJesu aya. Jesu ndo vakataura izvi vakati mbavha inongouya kuzoba, kuuraya nokuparadza. Ini ndakauya kuti vave noupenyu, vanakirwe nahwo. Wakambofungawo here kuti Bhaibheri rinototaura kuti vanhu vanofanira kunakirwa noupenyu hwavo? Ndo zvatiri kuona mundima iyoyi. Kwai ini ndakauya kuti vave noupenyu uye vanakirwe nahwo, vave nahwo hwakawanda, hwakakwana, huchipfachukira. Kwai kureva kuti kureva kuti vanoda kuti usvike pakugona kupa vamwe zvakanaka, vanakirwe noupenyu hwavo. Mwari vanoda kuonekwa mauri, vachibata nokubetsera vanhu vari mauri, vachikushandisa kubatsira vanhu kuti vawanewo upenyu hwakakwana. Jesu vakati kwanzi ndo zvandakafambira izvozvi, ndakauya kuti vanakirwe noupenyu uye vave nahwo hwakawanda, hwakakwana, kusvikira vagona kupakuriravo kuna vamwe. Saka chokutanga wakauya kuzoparadza mabasa aSatani. Saka ukaona mabasa aSatani mumuviri wako, muupenyu hwako, Jesu urangarira kuti Jesu vakauya kuzobvisa mabasa iwayo. Ndo zvavakauyira. Chechipiri, vakauya kuti vazokupa upenyu. Havana ngouya kuzokusungunura kubva kuna Satani kuti ugozosara wodzokerazve musungo waSatani. Aiwa, asi vanoda kuti unakirwe noupenyu hwakapiwa, ugare uri mutano. Chechitatu chavakafambira uye chakakosha zvikuru, chinobata zvose zvakafambirwa naJesu. Ndo chikuru chacho ichochi. Ndoda kuti ndikuverengerei patsamba yokutanga yaJohani, chitsauko chokutanga
tichaverenga ndima yekutanga kusvika yetatu ndozokuverengerai dzimwe ndima mbiri. Kwai izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga, zvatakanzwa, zvatakaona nemeso edu. NdiJohani wakanga ari mumwe wavadzidzi vaJesu wakanyora mashoko iwaya. Kwai izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga, zvatakanzwa, zvatakaona nemeso edu, zvatakatarira nezvatakabata nemaoko edu, zveshoko roupenyu. Chitarirai, unobva atsauka zvishoma akutaurawo imwe nyaya yakakosha. Kwai nokuti upenyu hwakaratidzwa. Ndima iyi yakadzama zvikuru. Iwe ungafunga uchiti ini ndiri mupenyu, wotarira miti nemhuka kuti adzi zvipenyu, saka unotarira zvinhu zvipenyu uchiti hazvipenyu izvi. Asi chinomboyi upenyu chacho chii? Upenyu chii? Anogona kubata upenyu kuti uhu ndinahwo maoko ndiani? Hapana wakambogona kusika upenyu. Vanhu vanogona kuumba muviri womunhu, vanogona havo kuumba miti nezvimwe, asi hapana wakambosika chinhu chinowe upenyu. Chavanongogona kuita kutora chinhu chipenyu vochishandisa kuraramisa chimwe, asi kuti vanyatsonobata kuti ndawana upenyu ndanahwo, hapana munhu wakagona kuita izvozvo. Vanhu havagoni kusika upenyu. Asi tarirai zvotaurwa nebhaibheri. Kwai nokuti upenyu hwakaratidzwa. Kwai upenyu hwakaratidzwa kureva kuti upenyu hwakaonekwa, hukataridzwa kwatiri tikaona. Imbofungai, tidenowai, ngatipoti waiona chimwe chinhu, chinhu icho chotaura newe choti ini ndini upenyu hwacho, ndini ndinoraramisa zvinhu. Waizofunga uchisei? Chii chinouya mupfungwa dzako? Woti ndini ndiri kuita kuti urarame zvauri kuita izvozvo. Kana dai chachiri chokwadi ichocho, waizotanga kufunga chii? Kuti uzoti ndine chinhu chandaona chataura neni chikati ndini upenyu hwacho, ungasara uchinzwa sei, uchifunga sei? Kuti chotosiya chakuti ndini ndinoraramisa zvinhu zvose zvaunoona izvi, unosara uchifunga kuti chii? Izvozvo zvakaitika muna Johani yegumi nena. Ndima yetanhatu, Jesu ndo vaitaura. Kwai ndini nzira yacho, ndini chokwadi chacho, ndini upenyu hwacho. Hapana anouya kuna Baba asingapfuuri nokwandiri. Kwai hapana anogona kusvika kuna Mwari asina kupinda nokwandiri. Aya mashoko akadzama anoshamisa. Ndiani munhu aigona kutaura mashoko akaita saiwayo? Asi Jesu vakazvitaridza kuti chachiri chokwadi. Ivo ndo vakanga vari mupenyu. Pano murume wainzi Lazaro wakanga afa, atova namazuva mana afa, atovigwa. Jesu ndobva ouya. Jesu vakauya ipapo vakadana nezita vakati, Lazaro buda imomo. Murume uya akabuda akararama zvekare. Wanga ava namazuva mana akafa, haasi wokutanga wakamutswa naJesu. Izvozvo zvinoshamisa. Kwai ndini chokwadi chacho, ndini nzira yacho, ndini upenyu hwacho. Saka Johani wanga ari kutaura mashoko anoshamisa aya. Kwai nokuti upenyu hwakaonekwa. Jesu wakati ndini upenyu hwacho. Zvino Johani atiudza achiti upenyu hwakaratidzwa tikahuona. Johani noti kwanzi ndakaona upenyu hwacho hwakaratidzwa kwatiri. Pano munhu wakauya kwatiri, munhu wacho anonzi Jesu, ndiye upenyu hwacho. Ndozviri kutaurwa naJohani. Upenyu hwakaratidzwa tikahuona, tinogupupurira uye tinokutaridzai upenyu hwohwo. Kwai tinokutaridza kwai tinokupupurirai upenyu hwevaMwari hwo hwaiva naBaba
kutaridzwa kwatiriwo isu. This is extraordinary. Izvi zvinoshamisa. Asi tarirai ndima inotevera. Which we have Kwa izvo zvatakaona nezvatakanzwa ndizvo zvatinokuparidziraiwo, kuti nemiwo muyanane nesu, so you can come join kwai kuti mugovawo verudzi rwedu, mugobatana pamwe chete nesu. Ari kutaura achidzidzisa kuti iyi haingori imwe nzira yekunamata nayo, haisiri iya yongoti ndaimbonamata vadzimu zvino ndakuenda kuchechi. Aiwa, haisiyo. Handizvo zvaari kutaura nezvazvo. It's not a conversion. Hakusi kungoshandura maitiro, kushandura manamatiro, ichokwadi chiri kutaurwa ichi. He says, Kuri kutaurwa chokwadi chaichacho. Kwa izvo zvatakaona nezvatakanzwa ndizvo zvatinokuparidziraiwo, kuti nemiwo muyanane nesu, muve verudzi rwedu. Uye is with the Father. kuyanana kwedu tinako naBaba nomwanakomana wake Jesu muponesi. Izvi zvinoshamisa. Our fellowship Kwai kuyanana kwedu and with his Son. tinako naBaba nomwanakomana wavo. Kwai tava verudzi rwaBaba nomwanakomana. Ndichakutsanangurai zvazvinoreva, Go to another verse. asi ndoda kuti utange wamboenda kune imwe ndima. Chapter 1 and verse number 9. I want you to look at this. Toda kuti God is faithful, by whom ye were called. 1 Vakorinde yokutanga ndima ipfumbamwe. Kwanzi Mwari vakatendeka, vakatidana kuti tive verudzi rwamuponesi Jesu Ishe wedu. Kwai Jesu ndo vakaita kuti Mwari vakashandisa Jesu, vakatidana kuti tive verudzi rwamuponesi Jesu mwanakomana wavo. God, by whom Kwai Mwari ndo vakatidana kuti tiyanane. with Jesus Christ. Saka tava verudzi rwamuponesi Jesu. Zvinoreva izvozvo. Zvinoreva kuti wava werudzi rwamuponesi Jesu, wakugwidzana naIshe Jesu. Not just that you know him, Ushamwari kama hupi hahusi kungozivana chete, he shares his life with you. asi kuti mava verudzi rumwe chete. This to you. Regai ndikutaridzei muna vaRoma yesere kubva pandima ye13. Spirit itself beareth Kwai mweya mene unopupurirana nomweya wedu kuti tiri vana vaMwari. That's a semicolon right there. Because it's not done. And what he's going to say now Ari kuenderera mberi nenyaya yake. connects with what he just told you. Look at it. Next. And if children, Zvino kana tiri vana, tiri vahi venhaka. he says the Spirit bears witness that we are Kwai children of mweya amene anopupurirana nomweya yedu kuti tiri vana vaMwari. Zvikanzi kana tiri vana vaMwari, kureva kuti tisu varidzi vepfuma yaMwari. Then it says, and joint heirs. Uye pfuma iyi iri muzita redu namuponesi tiri pamwe chete. Izvi zvinoshamisa. This means whatever Kureva kuti zvose zvinonzi ndezvaJesu, Jesus zvose zvinonzi zvina Jesu ndezvakowo iwe, together with him. ndezvenyu mose muri vaviri naJesu. Hamuiti zvokugurirana, ndezvenyu mose muri vaviri. Not a percentage. He's not sharing in percentages. Hazvisi zvokugurirana, ndezvenyu mose. Means 100% together. Kureva kuti Meaning everything he mune has simba rakaenzana pachinhu ichocho. in the same way that he has a right to it. This is the grace. Ndo nyasha dzaMwari idzodzi. This is why it's difficult for religion. Ndosaka vanongoziva nezvenzira dzokunamata vasingagoni kuzvitsanangura. Look at it. And if children, if we are the children of God, Kana tiri heirs, vana vaMwari, tiri joint heirs with Christ. varidzi vepfuma yaMwari, uye pfuma iri muzita redu naJesu Kristu tiri pamwe chete. Why? It says that we may be also glorified together. Hallelujah. So these are the very, very vital truths about Jesus coming. Ndo zvakavingwa naJesu panyika pano izvozvo. Has it been fulfilled in your life? Zvadzadzikiswa, Have
itika here, zviri kushanda here mukati meupenyu hwako, mabasa owakaipa aparadzwa here muupenyu hwako. Jesu vakatozviita, vakagadzirisa zvose. Wakagamuchira here? Wakagamuchira here zvakaitwa naJesu? Wakabvuma here? Vakauya kuzokupa upenyu, wakagamuchira upenyu hwacho here? Vanoda kuti newewo muridzi wepfuma yavo, wakabvuma here? Kana uchizvigamuchira, ndoda kuti utaure mashoko amashure mangu kwose kwauri. Utaura uchirevesa nemwoyo wako wose, iti Ishe Mwari, ndinogamuchira Jesu muponesi, mwanakomana waMwari. Ndinobvuma kuti vakafa pamuchinjikwa kuti vagoponesa mweya wangu. Ndinogamuchira kuti Mwari vakavamutsa kubva kuvakafa uye vapenyu nhasi. Ndinopupura nemuromo wangu kuti muponesi Jesu ndo vakutonga upenyu hwangu kubva pazuva ranhasi. Ndinogamuchira neruvimbo upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndinokutendai Ishe, ndaponeswa, ndava neupenyu husingaperi zvino, ndadzvarwa patsva, ndava mwana waMwari kubva pazuva ranhasi. Amen. Kana unamata munamato iwoyo, ndoda kuti uzive kuti Mwari vakunzwa, vakudavira, ndoda kuti makorokoto kwauri. Ndokutenda kuti wasangana nesu. Tine bhuku ratoda kutumira rinonzi zvino zvawazvarwa patsva. Titumire kero yako tigokutumira bhuku iroro, gotanga kudzidza pamusoro poupenyu hutsva hwawagamuchira uhwo. Tange kusimbisa nokuruvimbo rwako muna Mwari. Makorokoto Mwari vakuropafadze. Mutibate kana uri kumwe kwawakaungana navamwe, vachakubetsera kuti uzive kuti woita sei kubva pano. Haleluya. Haleluya. Masetokola Maria. Tisati takunyengeterera, ndagadzirira kunyengeterera, ndagadzirira kunyengeterera. Tine kambo katoda kuimbirai. Noimba kuti She vachakuropafadza nekambo ikako. Regai tiimbirwe kambo ikako. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772
215-931 kana kutuma tsamba pashona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisa nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody,